Right, mkoma wangu. Yes. Ndakubvunza kuti imimi makanzi musikana wenyu muda kuroora ane ma white blood cells. Munoita sei? Ndongomurora zvakadaro. Nomurora zvakadaro? Yes. Ko kana pada zvinozonetsa kumberi uku. Zvinongoonekwa famba kunguva. Aiwa. Hey! Ingirigiri. Right, mkoma wangu. Makanzi mimi chimoko chamuda kuroora chine ma white blood cells. Munoita sei? Chine ma white blood cells. Hapana, ngete sei ndotongotora. Ko kana pada zvinozonetsa kumberi hamuna problem navo. Zvinonetsa me. Teta kuzoona kuti chinonetsa chacho toona kuti azvigadzirisiki here kana kuti zvinogadzirika. Jesus is Lord. Azvigadzirisiki totama totsvaga mumwe anenge arina. Hey! Efu. Mkoma wangu. Ndatindangu. Makanzi mimi chimoko chamuda kuroora chine ma white blood cells. Munoita sei? Munokonja kuchiroorera kana kuti munobva majamba? Apa pauri ma white blood cells apa uri kuti chibwa chirungu ndoita ndizvenga ndi daire chirungu chandiri kuziva. Jesus is Lord. Apostle, we have this. Uri ma white blood cells apa ndina kuenda kuchirungu zvakudaro ndakatogumirwa gere 3. Continue. Can you explain more? Ma white blood cells anowanika muropa. Zvichizoita sei nema white blood cells?